kuti zvinhu zvinodhaka kumana dai tangozviregera tangozvisiya adiwe iwo unogara kumamane kana unogara pamba penyu timo takataziva ini ndinogara musociety community ugari mucommunity unogara pamba penyu pamba pedu hapasi pamba penyu ndogara pa38 penyu asi pamba penyu ndo pamba penyu muri murungu here kana kuti muri muchina ndokupenga zvikuvhunza ndokupenga hanzi muri murungu here kana muchina neuzanga nehudofu kubvunza kuti baba muri kuitei iwo chonati vari kutema muti ndabvunza kuti pamba pedu hapasi penyu unoti pamba penyu iwo paite pamba pedu pakona iyi kwesi takasiyana chikwesi tichipenga malevels ndiwanosiyana kapakupenga kwacho handisati munhu anopenga asi pamba penyu papasaikatirigeri panogara mapenziwo koma tati munhu anopenga akaudzwa kuti unopenga aiwa izvo hatina basa usitambotaura tisangoramba uchingopaparikira ipapapa ngatiende kumberi tiri kuenda wani ndikaenda kumberi kwacho muri kundimisa usataure microfone ndikutocha musika wavo uri kungotitati orit ndakuendera kumberi ini ndakukodhira nenyaya yangu orit ndakupa good ini nyaya yangu ndeyekuti tangira pamusha penyu mukoma wako ungomita kuti aite correct asiye zvinhu izvo unenge waseta very good example vamwe vachatotorawo from iye ndavagokuteerera futi chiri kuitika ndechekuti mukoma wangu wacho ari kutaurwa vakatanga vese saka ini ndikamutaurira zvati utaura kuti vanhu vanopenga mukoma wako uri kunzwa here paakatozvarwa yemukoma wako uyo ndakatouya kuna mai lavenda ndikatoapa mari yemagorogoro mupfana haana chaakatanga nini ungatoti makatanga vese chindipengo mufana mira nditaura ndakukondinya nenyaya yangu yai ine ndati munhu anopenga ukamutaurira kuti iwo unopenga anoita naa saka ini ndingokondinya nenyaya yangu kunyarara ekamaikandiokupenga kaunatirape tichikozwa semthing maiki ndikukupai but unatisa matsaka kana vanoona vari kungoonawo zvavo ini ndati mukoma wangu iye ndatenda zvangu asandisana but say no to drugs zvinodhaka ngatisiye benzi ukariti unopenga next time musazoritaurira munomhanyisana ipapo hambe kutipira izvanoita because kamusasa izvozvo zvanokumhanyisa ndezveshuwa here zvaritaura hai ndapikisa mundaramba ndoziva kuti kupenga kwangu ndekwebhiya saka hazvidhaki here zvinodhaka but asi madrugs ndani akati haisi drug ndani akati haisi drug saka chinhu chese chakataurwa nemurungu kuti ichi hachisi drug ndo chisiri drug ndozati arungu ndo akatanga kutaura kuti mbanje idrug ndo vakutaura kuti haichazi drug ngatimbofambe nezvavari kutaura izvozvo ngatisambovapikisa ngatimboteerera hati ndo vatiri kuteerera takambovateererei pavakamboti mbanje idrug takambozviteererei tikazvibvuma vakati aukawo haisi drug saka ngatingozviteererai tishandise zvake izvozvo zviripo ndozati zvaitombosungisa kuti onekwa iwo munhu mutema uchinwa bhiya irori long time back zvakazogadziriswa nani wanga uripe handindiswani chi explain sha because I don't get what you say. Iwo andivainwa wawa saka ndo wanga usingapengi manje nawo mablack ndo aipenga kanwa vanhu vacho unhu hwenyu munozoita ukati wakabata koti wakuita mheno wabata chimwe chunhu chinhu wacha munofanira kuziva there's no difference between a black person and a white person vanhu vese vangofanana saka kana mukadya poison nini ikadyiwa nemurungu azviro kuti hafi anofa because munhu handii aukawo nemadrugs ipapo apa ndinoenda kusaidi kwavo tiri kuti bhiya wakarohako kupenga kwako kunenge uri nani pane madrugs madrugs apiwo brongo akagadzirwa nani nevarungu
saka vaipenga here pavaigadzira aiwa vaipenga here pavakagadzira ngo vasingapenge kati pazvinomwiwa munhu anopenga munhu akazvimwa ndopanoita asi pazvinomwiwa pazvinopenga kana uri uchirwara unofanira kunwa 5 mils asi umwe munhu akuru wako 100 mils 24 hours unokwanisa kudzinwa in 6 months. Did you know less than a minute. But ipapa asiri zvikuita vanhu vese vako because iyi inoshandiswa semedication. But inini kana kazotora bhiya yangu iri kana ndakuda kuti nekuti ndanetsana neblazi yangu ndakuda kuti ndaikuimwira bhiya kuti ndinoita zvandida kuita zvonzi ibhiya randidarisa. Aiwa, it's not beer. Aditi ine ndagara ndine meditation yangu intention yangu yokuda kuitira fonso noise nekuti ane zvanditadzira ndakuda kushandisa bhiya. Manje brongo imedication kuti ari kukosora ari machest pains ane vanenge vachirwara ndo vanenge vachirekomenda kuti amwe izvo. Thank you mablango maita po ngoma papa sina anzi imwe kana usingasarekere kana kuti hapana anokwanisa kutaura kuti kutiregedza upenyu ndio munhu kuti anozvichengeta achengete specific kana tatenda mablango aiwa inandipenge wanini wazviona vanhu vanopenga mune muchingotaura kuti uyo ndo unopenga zuva rinotodoka nothimu yedu yekupenga iyi bozi anopenga hataurire kuti anopenga anongozvisira radzokera futi karikori kasentence kako ini ndabvuma wandopenga unopenga ke of course kose uramba kagorape iwe uri kurambirira kuramba but benzo ukataura unopenga nokutaura aripenga rinoramba arikona rinojabuka ndo panenge pane nyaya yangu chete kana mazobata pambene nharo dzangu dzaachiita nguva yezi haribvumi hariferekanoti iwewo ndo uri kupenga noramba iwewe chete kusvika mangwana kunoedza saka ndambonyarara hangu ndikati pamukana ndatenda hangu nekunzwisisa kwamazeti sekurikosi zvatopera but saka mese munopenga kosi pamanyarara mangonyarara mese makatanga kutaura munotaura mese ini ndabvuma ndopenga hazvinanzi mese maramba kana mese mabvuma zvanzi mese munopenga but kapengero ndo kakasiyana mushe thank you mabla 10 minutes pedza iyi saka anenge